Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tati nguva inoka tikupei nhau yemushakabvu Meja uyo akaurawa nana baba vake. Parufu rwake pano pamariro patiri pari kuitika madhirama chaiwo. Vanhu vari kutaura zvavanoda vachiudza baba direct kuti baba zvamakaita makarasika, makataika. Varoora hatingataure, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kuti munhu angaurayirwe chingwa chaicho. Rufu rwaMeja rwarwadza vakawanda. Pari zvino regai timbokupai dzimwe dzenziyo dzanga dzichiimbwa parufu uyezve madhirama anga akuitwa nevaroora ipapo pakaoma.
ndonhau yatingatiinayo mhuri yezimbabwe tangoti tikupei zvimwe zvezvatora nzvimbo mangwana kati chakupai kuradzikwa kwameja. Andrew Neshamba ndozita ranga sangana imwe nezvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.